Mamuka sei kumativi mana muri. Ndini wenyu Pizazz pagokwe. Zvikuitika muZimbabwe zvakaoma. Last night I was reading the story about a girl, a 19-year-old girl, who is being charged with murder of a 40-year-old man. This girl anonzi Tariro Matutsa. Murume wacho anonzi Sure Tsuro. Hanzi Tariro anga ari kumba kwavo kunyenda village. She was preparing breakfast pamoto, chibika rice yake. Then the deceased approached her. Achikanda shoko rerudo. Hanzi Tariro anoramba. Sure Tsuro bataura kuti hanzi ndokutura rice yako. Hanzi anazoita sekudaro anobva asuduruka obva aenda. Hanzi kwakuma 9 p.m. Sure Tsuro came back to Nyaguno homestead. Ndokuwana Tariro Matutsa achibika. Hanzi Vatsuro vanosumudzira nyaya yavo yerudo, yekukanda kwavo kweshoko rerudo. Obva vataura zvakare kuti vaida kusangana naTariro pabonde. Zvobva Tariro anoramba zvakare. Saka zvadaro Vatsuro havana kufara nazvo. Ndokubva varasa pote usavi yaibikwa naTariro. Tariro hanzi anotanga kunhonga nyama yaiya oigezesa odzosera mupoto oendera mberi nezvaaita. Vatsuro havana kumirira ipapo. Hanzi vanoendera mberi voremberedza nhengo yavo kumeso kwaTariro, revealing an erect penis in Tariro's face. Tariro hanzi anobva atora huni oidzima pabhaketi remvura ranga riri pafireplace obva arova Vatsuro. Vatsuro hanzi vanonzi vanowira 10 meters away from the fireplace. Tariro hanzi anoenda unoudza muvakidzani wake omudaidza. Hanzi amudaidza kudaro anouya nehama yavatsuro. Zvadaro anokumbirira Vatsuro pekurara kumba kwa muvakidzani wake. Vatsuro vanofumowanikwa mangwanani vakashaya pavanoenda kunotariswa makuseni. Saka tiri kutarisa the charge iri kupiwa Tariro. Is murder the appropriate charge? Murder is defined by section 47 of the code, chapter 9.23. Any person who causes death of another person intending to kill the other person, realizing real risk or possibility that his or her conduct may cause death. Tariro, did she have intention to kill? Aida here kuuraya Vatsuro, or she simply acted in self-defense. Self-defense inonziyo per section 2 of 53 of the code Trakari. There has to be an unlawful attack. Attack must be upon the accused or a third party. The attack must have been imminent. Action taken must be necessary. Even the means used to avert the action. In this case, Tariro aida kurepwa, kubatwa chibharo. Kunonga kwakaita huni aive achida kuzvidzivirira. Saka murder, is it the appropriate charge? I mean, look at it this way. This girl was kinder to him. Akatodzima moto, akadaidza muvakidzani kuti amupe pekurara. She went on to check on him in the morning. Toda kuti tizvitaure sezvazviri. Dai
ari mumwe munhu aigona kungodhonga huni ichibvira moto kudaro obva amupisa kana kutomurova nayo ichipfuta moto. Saka my question, nenyaya idzi dzichipiwa kakurerutswa so kakutindika hanzi proposed love, pane rudo here apapa rwaida kutaurika? Isn't this harassment? Hazvina kufanana nezvinoitwa kumakombi, ana windi kana vakumbira nhamba vada kusvitsa shoko voda kuridzira meterwa vachikutsoropodza. Handiwo here yatinotiyo harassment? Saka ini ndida kungotaurawo kuti self-defense is the action. It's so unfortunate that the deceased akashaya. Kudai akararama, Vatsuro vaizoenda here kunomangara mapurisa kuti ndakarohwa nemusikana, kana kuti vaingomira zvavo zvekufurufusha Tariro vongozvinyarariro. Kudai akararama Tariro akaendawo kumapurisa kunomangara, yaizomira nemutou upi nyaya iyi? The accused person got so unlucky that Sure Tsuro died. Otherwise, we should also look on the aspect of negligence on the deceased part. Zvakaona kuti angaita zvinhu zvisina maturo, arohwa kudaro, akaregererei kuenda kuchipatara? Akaregererei kweiyo mhuri yake iripi? Akaregererei kuona kuti zvaakwara aende anowanikwa kubetserwa? I am calling upon women associations, lawyers vane ruzivo nemutemo, so that Tariro gets justice. A lighter sentence inoenderana naye, not murder. Because intention here is not present. Yes, people, they might say self-defense, she went overboard. That's what other people are saying. But this is rape. Let us not forget this is rape. Whoever is watching, can you spread the word? We must seek justice for Tariro. She gets a lighter sentence. Inoenderana nema circumstances ari paground, not murder. It is very sad vanhukadzi vari kudzvinyirirwa nenzira dzakadai. Kwaari mumwe munhu, she would have been weak oita giving akarara nababa ava nekutya. So please, I urge you, fambisai shoko iri. Tariro must get justice. A lighter sentence in this case. Vamiriri magweta ane unyanzvi, uyai mubetsere Tariro.